ana yakipinde ngamba Vilomba, ndozvadai chikuudza paya paya kuti munhu akarambana kana kusiyana nemurume wake zviro kuti maakutodana. Angoende wachiwodananiwa nevanhu vese vese. Aiwa, ndauti ndozvandati ndisiye foni ndoyandotaurira newe tonzwanana. Ndoyandotaurira neni kuti ndozvandiri kukuudza kuti inini handina kana mafeelings newe. Ibva pano mborarama newe ndawaine mari ndokunokupa mari. Unoona mari yese? Ukuona mari yese? Handina kana ukazvitumidzira kuna mama wako kumusha vanotofara zvisingaiti. irapa chitotaura zvemari. Ndatitumidzira mari kuna mai vako kuti vafare. Inzwa bata so ndozvanditaura kuti ona totongodanana murume wako hachadzoke since 2022. Ona chitongodinana nindindiriko kuti ndakutofamba munhu wese akutokorodza munhu wese asikufa mari yako. Mari inotidzira kuna mai vako. bhatara rendotaura nezvazvo chisara nemuroni mari Tibva pano. ona usaita papa Ndakutora bhaketi remvura uri kudaidzisa zvito zvatutaura mukadzi akaramba nemazoroti ahuri but ndikuti ini ndongofambidzana newe totokukera otoenda mberi ndoona tokunyora Ndine kwatinoita inonotsvaga vasikana variko kukuroti. aiwa Siyana neni chibva pano tisada kuita mvura mukati. ndozvavakuita here mani Chibva pano. uromborarama newe Chibva pano. ndosashamwara nautizawo sausage